Kune vanofarira Jah Prayzah kana vakamuvenga, I don't blame you, because Jah Prayzah pane zvaasina kukuudzai. He owes everyone an explanation. Vashoma vanonyatsokuziva pamusoro penyaya iyi, ende yakatoita kunge secret, ende iye kuti agosvika paave nhasi pekuti akaridza Mbire vanhu vanoita kunge vachabuda mashanu kuzadza mashows kwaanoita nevanhu. It's because Jah Prayzah akaita sacrifice. Ini ndonzi Hasta TV. I'm a video editor and a professional YouTuber. Kune vashamusika pandati Jah Prayzah akaita sacrifice. What I mean is Jah Prayzah akanyanyisa kushanda nesimba kuti asvike paave nhasi achibva kumusha. Mukudzei mukombe ndiye ari kunzi Jah Prayzah mazuano, ende iye akaita laki mukukura make kuti iye haana kurambidza kuita zvokuimba, ende achiri kuchikoro aigona kana kutopefuma masongo achiridza Mbire ari paassembly, chero maticha ake anotozvipupura. Aiwa mwana anga aine chipo, and we noted that he was a crowd puller. Tantakagandurana neclinic aiti akange ari paassembly achiimba mukudzei, manesi aiuya kusvikomira pafenzi vachiteerera. Kumatichawo waiti ticha ukanzwa kuti mukudzei ari kuimba, usati wapedza kupedzeredza kuti wapedza kuti usvikewo paassembly pane vamwe, waigona kutoenda usina kuzora mafuta. Here is a funny fact. Jah Prayzah kuti agotanga kuridza Mbire, kuti agotanga from day one, kuti atange kudzidzira Mbire, akadzidziswa naticha vake vegeography. Ticha vake vegeography vakamudzidzisa kuridza Mbire ari kuchikoro, ende ticha ava pavakamboitwa interview vakataura vakati Jah Prayzah ndindakamurekodha song yake yekutanga. Vakatoirekodha vane mic 1 nekaspika 1 vachiita vachiteerera Mbire dziya dzichirira vachimba vese vari 2. Chimbofungai kuti izvezvi mukore uno tombotaura kana kuti in today's society, chero tichitarisa yakare, pane vamwe vanhu vanongoti vakanzoti mwana wavo ari kuita zvokuimba vanomurambidza, kana kuti mwana wavo anotamba bhora vanomuti enderera kumberi nechikoro vasingazivi zviri kumberi. Saticha vaJah Prayzah vakatoona zviri mberi, vakati mufana uyu ane future, mufana uyu ane future, ende aoneka kuti ane future. Vanhu vese vemuvillage raJah Prayzah kuZimba vakatozviona kuti ane future, but chainetsa ndechekuti Jah Prayzah kuti agonyasa kuita mukurumbira anofanira kunge achigara muHarare. Hapana munhu aita mukurumbira asingagari kuHarare, macases acho aiva mashoma. So the little boy with an ambitious spirit went on a quest for greener pastures. Tisati taenda kure, ndoda mbokubvunzai kuti kana uri munhu akambochata, kana munhu akaroora, kana munhu achada kuchata, kana munhu achada kuroora, kana munhu achada kuita birthday party, unonyatsokuziva zvakakoshera mapicture nemavideo. That's why ndoda kukudzai kuti kune inonzi Hasta Shots. Hasta Shots yamaiziva kare haisiri iyo yavako mazuano. Yavako mazuano yawedzera kurongeka. Takanyatsokuteerera zvinhu zvinoda maclients, ende makamera edu nemadrone tanawo akapenga latest version sezvamuri kuzvionera pascreen, zvinhu zvataitira maclients izvi kuti zvakanyatsorongeka sei. Ende imwe nyaya yandoda kukudzai yakakukoshera imimi ndeyekuti maprize edu ndo akanyanya kudzika muHarare mese. Akadzika not kuti hatina service yakapenga. Izvezvi tane vanhu vakapenga vatakatsvaga vanonyatsogona basa, ende kuHasta Shots kwana manager ari professional, but takadzisira maprize kuitira kuti tigogadzira zita, tigoshuta vanhu vakawanda, tigozikanwa kunhu kwakawanda. Kune vati kanganwa yenyaya yedu, tatiri panyaya yekuti Jah Prayzah kumusha kwaaiva kwainetsa kuti agozikanwa music yake, ende zvaida kuti apinde muHarare. So Jah Prayzah akazopinda muHarare, but apinda muHarare it wasn't an easy journey kuti azikanwe nevanhu, panyaya yekuti muHarare agara Jah Prayzah angasina maconnection. And unlike today we are using internet. Nguva yana Jah Prayzah vanga vasingashandisi internet paakapinda muHarare aitopa vanhu madiski, achipa vanhu madiski kuti chimboteererai music yangu. Kwaiva nemadiski, vanhu vainyanya kuita zvokutenga madiski vachiridza mota, vachiridza pamatv, pamadvd paya hani mazvona. Saka mufana wekuZimba
hapana paizozikana nekuti apina mharari chero achizviti ari talented anoridza mbira sei. So zvinhu zvakamunetsa Jah Prayzah kuti agozikanwa nevanhu. Ende nekufamba kwetime Jah Prayzah akatangawo futi kutsvaga mapromota. Ende achitsvaga mapromota achiteerera vanhu music. Vanhu vaya vanga vakuita manje achibelieve music yake vachiti inomeka sense because of the meaningful lyrics I display by JP. Then after some time futi yafamba Jah Prayzah akaramba akashinga. Ende Jah Prayzah aitoperforma chero mumabhawa. Vanhu vakatanga kuita vachifoma tuma small fan base tunofarira Jah Prayzah. Vanhu vakaramba vachiita vachiwanda. But Jah Prayzah akazoreceiva breakthrough hit yake inonzi Tsviriyo. Pakabuditsa Jah Prayzah Tsviriyo ndo pakatanga vanhu kuzoona kuti this guy might become the biggest artist in Zimbabwe in the near future. Vanhu vanga vakutanga kubhiliva muna Jah Prayzah ndo yakaita breakthrough hit yake. Ende futi nekufambawo ketime Jah Prayzah akaramba achishanda nesimba. Ashanda nesimba udaro every album would break the internet. And the internet apa yanga yatouya madiski anga kuitwa achieliminate nekufamba kwetime. After Jah Prayzah found success in Zimbabwe, he later felt the need for his brand to strengthen. And akabva daiso makatarisa pamafeature apa aJah Prayzah. Jah Prayzah munomu aifeature ake nevanhu vanotogona vanana Amara Brown, just to mention a few. Mozi yavanhu vese vakafeature naJah Prayzah kuti mafeature Jah Prayzah ese anonakidza. But iye Jah Prayzah akazofunga plan yekuti brand rake kuti rigowedzera kurespectwa ende kuti rigonyatso kurecognizwa muno muAfrica musingori muZimbabwe chete. Akabva atsvaga amwe ma-African collaboration with some of the biggest artists in Africa. Ndopa makamuona achitora some artists like Diamond Platinum, Davido. Look at me, baby. Aminoti akazvifunga sei kuti ndichaimbisa na Davido shona. Munhu wekuNigeria oya achimba shona. This was a smart move because rakatoita kuti local people vaiva vanofollowa Davido vakatanga kuva familiar with the Shona language neaccent yacho vachinyatsonzwa yemazimba because tataimba na biggest artist wekunyika kwavo, one of the biggest. Davido is one of the biggest. Ende akapinga anotozikanwa chero kusvika kustates. Saka ndo munhu iye akabva imba naJah Prayzah. Ende futi makanyatsotarisa, there's a song by Jah Prayzah which is called Dangerous. Dangerous iyaya inogara ichimbiwa, inogara ichiridzwa nemacontent creator ekuNigeria vaya vanoita maskits, vanogara vachiiridza mumaskits avo yekuti Dangerous ane maiziva. Saka mana chimbondiudzei kuti munoda amwe here mastories akadai so angori short and precise ekuti handitenderere panyaya. Ende futi I'm very sorry guys kuti ndandane time ndisinga upload mavideo. Izvezvi ndadzoka ndakuchi uploada every Monday, Wednesday, Friday and Saturday ndakuisa mavideo. I'm very sorry guys for not being consistent, and thank you for watching. Don't forget the name of your channel, Hasta TV. Ndoda kuti musubscribe mana neku like post inoni neku commenta zvinhu zvamada pa video rinoni. And also maka subscribe ndokuti ndigoita the biggest YouTuber in Zimbabwe, just like Jah Prayzah, who is the biggest artist in Zimbabwe.